Ashumi sekuru. Ah, Sinzeni. Kuanditera kubasa. Reza wayantengera izi. Indiraka kufita. Hey. Kitasa nesi wakare. Nesi wakare wakawazira kuti mwana mudiki. Nesi wakare kakadahe. Iwe. Takarawa bikija zeni. Iwe usanditira shure yo. Ungaziva zvemanesi kudarika inini. Pamamsa ndimarambana nambuya pandakarawa bikija mbuya achirisikana. Andivaya nesi here mbuya. Iweka wakanditorera mapikicha yawo kupi wakamaona paiko ari paiko ndichiri kutomatsvaga pakaina mbuya wakaenda nawo asi rakanaka dhiresi randakakutengerai ndakagona kuchuza ti kune weathering nhasi kaizvozvo weathering zvetotondora nekupisa weathering kaine weathering inonzi wedza inonzi wedza zvangofanana weathering kukwakwanuka kwematombo iwe ndozvokuitisa namba 34 pavanhu 35 une nharo unofanirwa kuita munhu anoteerera ukatadza kuteerera sekuru wako oteerera hani muzukuru wangu inonzi wedza kwete weathering muramba mungotaura zvokukoniwa kwangu aiwa handichazvitauri chigonawo hai sekuru Miss Mlilo variko variko ndavati kwai mandidara muchiti moda mutuma kumashops ndachida airtime yenetwani sekuru handiti muneleni rebhadhi renu iwe usandiita kunge benzi mani bhadhi nenetwani zvabatana papi rakaitikudzei sekuru unogona kutotenga line unogona kutenga network unogona kutenga airtime yenetwani uchishandisa bhadhi kana kuti kutenga airtime yebhadhi uchishandisa netwani chinzwa senzeni mani aize sekuru tikudzei vanhu vacho vanogara vanhu vanenge vachida kuzivisa zvinhu zvavo vanouya zvechikoro kwedu vachitiraiti buku rangu iri handaizvinyora musi wacho kwai kana uchida kutenga airtime yenetwani uchishandisa ecocash kana kuti uchida kushandisa kutenga airtime yeeconet uchishandisa netwani unongobaya *5 mira uri kumhanya unobaya *544 hash wototenga airtime yako *544 hash wototenga airtime inonzi mindroid zimu vanoita saka izvozvi ndakutoita ndakuto hauchatoendi kumagrosa handindi kana muchikora neikokesh izere wototenga netwani plus izvozvo vanoita vemindroid zimuka vanoita kuti vanhu vari kudiaspora vari kunana UK kwai kana mune hama dziri kuUK vanogona kutotengera hama yako iri kuUK inogona kutokutengera grocery yori muno iyo iri kuUK inonzi mayani mindroid zim inogona hama futi iri kuUK inogona kukutengera airtime inogona kukutengera magetsi inogona kukutengera kana gasi iyo iri kuUK iyo iri muno Zimbabwe iwe kuenda unopuwa shuwere vane website yavo kwati neinonzi website nandizivi zveni kuti website yacho chi kai website yacho inoti www.mindroidzim.com zvesekuru ndimositara zvoma.com tikandoda kuudza .com aiwa harisiro .com racho aiwa .com riya nderemakuhwa riya kozoti kana vanenge vachida kuziva zvakawanda pamusoro pemindroid zim unongofona pa0777 mira uri kumhanya 0777 132 611 wotovafonera kana uchida kuziva zvakawanda kana uri kudiaspora kana kuti uchida kuziva kuti unoita sei kuti utengere hama yako iri kuzimbabwe airtime kana magetsi kana grocery saka ndautokwanisa kutovafonera Josephat otitumira grocery Josephat handiti ari kuUK kai ndozouya kana ndikapasa chikoro aiwa vakutoshanda vakati kai kana sezvenu kapasa kadatu iye kuUK kakagwa kune varungu kauchagwa chirungu Josephat akutotitumira grocery yati inonzi chinyi mindroid zim kana uchida ngotenga airtime une line renetwani mufoni uchida airtime yekokeshi kutengera munhu kana muchida kutengera kana mbuya izvezvi airtime yeconet uchishandisa netwani unongobaya *544 hash kamuda vatengera yenetwani muchishandisa yeconet *544 hash senzeni ugare wakadaro muzukuru mazuva ano wava munhu kwayo wakunzwisisa
nhasi unoda ndikuvigirei panenda kubva kubasa kune service day kana akapfeka dress rangu iri rakanaka iri unoda ndikuvigirei kana nda kuuya ndokuvigira zvizepi zvenyu zizepi kana newo ndakukuisira airtime yeneti 1 ndakutoshandisa idzodzi nhamba idzodzi isapa line yangu komasiri patigofana Miss Mlilo. Alright. Alright. Ndamutengera phone. Alright mwanangu nchakutengera ndokuisira line renet 1. Ugotaura navo vanhu vava.